Makadiko vana veZimbabwe. Dini Sekemtema, Jeff Judah Osana. Tatika timbotanga kutaura pamusoro pechiitiko kaichi. Uyu president wechi6 wekuZambia uyo. Arikunzi akashaya mu South Africa uyo. Edgar Lunga Changwa. Wakatochinja akazita. Kwakunzi akaberekwa kubhikita kumasvingo. Ndo imwe nawo yatoda kuti taure kane vanhu vekumasvingo tichiitika. Vekumasvingo zviri kunzi uyu akaberekerwa kamusha menyu yakunzi tendai munyaradzi. Zvino ndo zvatoda kuti tionesane tichiti makakonsultiwa here ichokwadi here kuti mune mukaranga akanoita president kuZambia kunokuda kwokuti kuno kuSouth Africa uko high court iri kuti pavakaenda vachida kunotora chitunda kuchipatara kumoshari kwavakanzi aiwa hakuna muZambian akafa kuno kwakafa kwakashaya mukaranga wekumasvingo wekubhiketa anonzi tendai munyaradzi. Ivo vePF party kavechibumbwa kwakati aiwa ndipresident wedu vemutemo wakati kwete kana matodaro imimi chitendei kukoti. Koti yakati aiwaka Edgar Lunga ari kuZambia munhu akashaya according to madocuments nemapassport nditendai munyaradzi wekuZimbabwe kumasvingo kubhikita. So imimi kana muchiti haasi muZimbabwe muchitouya kamwedzi unoteera uyu musi wa18 moprove akakuti munhu uyu haasi muZimbabwe nemubumbwa wekuZambia. Saka vakadzokera kuZambia vachigunun'una. Zvino ndo zvatiri kuti utsotsi neudyire unyasire uyu umpimpi ndogo uri kuitwa nevabombwa. Munoziva here kuti if we want to make this case very serious we can contest it. Togona kutoenda isusu izvezvi kuenda kumaloya kuti aiwaka maZambian ada kutibira mutumbi wemunhu wedu wekuZimbabwe zvamunoziva imimi akafira muchipatara haasi muZambian. We can do it. Zvokuti muchindi anogona kupedza kana 2 years asina kuvigwa kana tada kuzviita cheko. But we don't want to do it. Tiri kuti unhubu uri kuitwa nevabumbwa muri kuzviona zviri kuitwa nana Mnangagwa. Iye Mnangagwa handi munoziva kuti haasi wemuZimbabwe. Chiko chinonzi Mnangagwa takabvunza vanhu vese vomumasvingo vanoti hachisi chikalanga, hachisi chikaranga, hachisi chisamanyika, hachisi chikorikura, hachisi chindevere, hachisi chitonga, hachisi chindau, hachisi chivenda, chibumbwa kuti Mnangagwa. Saka ndo zvatiri kuti haasiye kabedzi uyu akapiwa zita rekumasvingo kuti tendai munyaradzi. Vakawanda vePF vakapiwa mazita iwayo echibumbwa, vapiwa mazita iwayo echishonamini uyu mubumbwa uyu. Kwakupiwa mashezi mumakambani, mamwe ari kuita mining, ari kutakura zvicherwa, mamwe ari kuita tora matenda nemacontract. Munongonzwa chinzi contract yakatorwa nemumwe munhu anonzi for example tendai munyaradzi. Izvo ibumbwa iri muZambia. Motaza kuziva kuti mari iri kubuda munyika iri kuburiswa nani? Ndivo kavabumbwa veZANU-PF. Saka ndiri kuti muri kuzviona here zviri kuitika munyika? Ndo pandiri kuti inzwai kamachifi muchenje here because muri patsaona. Ndiri kutokuudzai machifi nhasi makaona vana vakuzokupengerai inhau yekuti you have entertained this shit for too long. Ndosaka tiri kuti nhau iripo pari zvino toda kuti timbotaura nhau yekusunungurwa kwenyika. Because honde chindunduma haina kusunungura nyika. Kwakauya the first chimurengana mbuya nehanda nana sekuru Kagowa haina kusunungura nyika. Kwakauya yechipiri yanzi the second chimurenga yaitungamirwa nana Leopold Takawera haina kusunungura nyika. Zvinhu zvatowesi zvatozodhakwa ndozvatiri kuti ndatipedzisei hondo ikahwani. Kana maramba makanyarara muri kutsigira vabumbwa veZANU-PF imi. Kana maramba muchifuratira zvoreva kuti muri pamwe chete kana vabumbwa dhima akatengwa. Chinzwai kadhini ndiri kutaura chairman. I'm not the president handisi prime minister. Pari zvino dhini ndiri kumbotungamira kusvika taona a qualified personnel. Nokuti handiti tine vanhu vakadzidza vakachenjera vanonzwisisa vanogona kutaura vanoziva metsi vanogona chirungu vanonzwisisa science and technology by million times better than me. But pari zvino dhini ndiripo ndiri kuti ndatimboendere mberi nehondo izvi. Ndo vatiri kutokuudzai
takutomboita zvekurwa hondo titange tasunungura nyika. Hatisi kuda kunzwa munhu anouya achiti he ndinoda kufoma political party. Kusunungura nyika kudi political party kunoda hondo munhu wese. Hasi kuda political party zvekusunungura nyika because wonaika zvinizvi. Point yandoda kuti nditaura ndekuti imi machifu munoziva kuti mugore 1980 the British yakabhuruka yakauya munyika yakatora maballot boxes ese nemavhoti ese. Vazhinji vakavhota vakafa. Hatombozoti kuti mavhoti avo akachengetwa kuBritain because bwidu guru iri mugabe rakapiwa vakanyika. Varungu vakatipa vakaenda kuLancaster from September to December 1979. Vakati beta tisape ngomo nyika inokuda kuti ngoma da kutora land. Vakati beta tipe ana mugabe vari kuda universal suffrage. One man one vote. Ana mugabe ndo vapiwa nyika yavasina kuwina. Vanambobvira vakawina ka high voter wana niko. Matibiru. Negai tukuudzeka isusu tisu tapo manje generation yevaridzi venyika tikuti hatichadi nenyika yedu. Hatichadi isu. Ndiri kutaura Dhiniseke Mutema. Muri kuzvinzwa here Moabumbwa nevabwidi ndati ndakudaka nyika idzoke muvaridzi vayo. Ndo zvandiri kuti hazvitombodi kusungatai nokutaura chirungu tiri kuti taakuda nyika yedu imimi muri kumusha kwenyu. Tiri kuti munofanira kutonga kumusha kwenyu ka. Tongai kuZambia, vekuMalawi votonga kuMalawi, vekuTanzania votonga kuTanzania, Mozambique votonga kuTanzania, vokuBotswana votonga kuBotswana sezvavari kuita, vekuNamibia ngwana kutonga kuNamibia, vekuAngola vokutonga kuAngola, vemuSouth Africa vari kutonga muAngola. But why mese muri kungoita maZimbabwe? Munhu akaita president uko kuZambia kumusha kwake wakatadza kuvaka chipatara, wakutiza munyika wakuenda uchizviti uri muZimbabwe. Hausi muZimbabweni iwe. Uri bumbwa kai. Uri muchawa handiti. Kana mada kutora futi zvimwe zvitupa, manje tiri kuuya kakuzovhura zvitupa zvese kakumunhu wese. Toida kuziva kuti chifu wako ndiani, wati mai vako ndiani, baba wako ndiani. Alright, tazvinzwa kuti makabva uko, but toda kuziva kuti toda tsamba ikwamakabva kuti makabvire ikoko. Nditaura panapa ndicheme Jeff Judah usana Seke Mutema, ndataura izvozvo nhasi. Kunyangwe ndakafa vafana vakuziva chokwadi kuti matikwadza. Munoita utsinyika, moti kurombesa, moti kuponda vanhu, pomera vanhu mhosva dzisizvo, moti kuuraya vanhu nenzara, kuba mubvirika, muri nhubuka, muri ndururani. Ndo zvatiri kuti hatichazvikwanisi. Takaramba tichikuregerera ika imimi vamwe vaiti hanzi Obama akatonga kuAmerica, saka ivo vavechibumbwa nechibwide vada kutonga muZimbabwe. Okay. But Obama yanga isiri mbavha, akanga asingaureri vanhu, anga asingachinje maconstitution, anga asingarambire pachigaro. Zvino imi muri kuita zvese kai zvine hurui. Munobva kumusha kunyasarati makatakura tswanda dzenyu dzouroi nenyoka nechichi, nyoka dzinorutsa mari muchirombesa vanhu. Ndo vatiri kuti kai sacha. Nechiprofita chenhema. Muchiita chimoziremu cheche chokupota muchinamata makaisa musoro pasi, nikirini dzini makafiga makaisa mudenga, muchinamata Abdura Rafiki, muchinamata Muhammad, mimi anakadhija kai. Ndimi here mamoziremu, masatanisti, muri masatanisti kai. Ndikutaura izvi Dhiniseke Mutema ndati kuti toda kuzvipasa zvimamoski zvese, asi kuda kuona chimoski munyika muyame. Dhimi kandururani dzacho. Tati ndoda kuzvipasa zvimamoski zvese, asi kuda kumbochiona chimoski zvese zvekuti freedom of worship munonoitira kumusha kwenyu nekutamba zvigure, munonotamba kumusha kwenyu chete zvigure izvozvo. Kuzvivharisa. Dhimi makazara mustate enterprise, dhimi makazara mugovernment, dhimi makazara muparliament, from president kwakatanga mubwidu kwobva kwauya futi uyu nikirini mubumbwa iko zvino zvimuchikunda uchiwenga kuti ada kupinda. Saka isusu varidzi venyika muda kuti tiita sei? Muda kuti tozotonga riniko isusu varidzi venyika? Zvino ndapo kaini mapolitical party leaders yese ndevechibumbwa, mabusinessmen anachiyangwa vese ava mabwidi. Saka isusu varidzi venyika muda kuti tiita sei isusu? Tirambe tichitiza chete zvino hakuna izvozvo. Imimi imbomhanyewo manje, ndiri kutaura izvozvo. Ndo zvandatotaura ende matozvinzwa. Shoko iri ichokwadi panyika pano nekudenga ndizvo.